Mhuri yeZimbabwe eh, makadii kumativi mana enyika kwamuri. Ah, nhasi eh, tafamba ah, tichiuya kunoona musharukwa eh, vari kunoku eh, tikati tinzwe kuti nyaya ah, dzatiri kunzwa eh, nemukurumbira eh, dziri kufamba sei. Saka nhasi tatsika mudare raGogo Nzou e, kwatauya kuti tinzwisise kuti ah, matare awo zviri kumbofamba sei ah, zviri kuenda nekupi saka panguva ine rega tisangane nagogo e, gogo makasimba here tosimba makasimba here aiwa isusu tiri vatano e, tichiuya gogo ah, tine nyaya dzakawanda wanda ah, dzatinenge tichinzwa mabasa makuru anenge achiitika e, mhuri yezimbabwe ingade kuziva kuti mubasa umu Ah, makapinda rini? Alright. Eh, kutanga kubatsira tinenge ndapinda mu 6 years gore rineri. Alright. Ah, vamwe vanga nekuda kuziva kuti ah, panyama eh, muri kuita kunge muchine makore anenge ari mashoma. Eh, munhu vanhu vangade kuziva kuti chii chakanyanyoita kuti muzopedzisira ah, izvezvi makunzi gogonzou Alright. Eh, ini ndakambotanga ndiri kuchechi kumasowe asi ndaiva madzimai ikoko ndaibatsira ndiri kuchechi saka ndichibatsira ndiri kuchechi Ndakazorwara ndipo pakazoitawo vabereki pfungwa dzekuti regai timbofamba tione kuti chanetsa chii. Ndipo pakabva pabuda kuti pane vasharukwa vari paropa rangu vanofanira kuti vaite basa ravo. Alright, ya tatibvunze ipapo because panguva ine tine vanhu vari kuputa fembo kana kuti bute ah, vechidiki ah, vakati wandei ah, zvekuti topedzisa takusanzwisisa kuti ah, vane vakagara here kana kuti vari ku vari kungoitawo zveshungu nekuita sei ya e, zvichakadaro rega tinzwe kuti ndeapi matare amunonyanyobatsira ya tiri ipapo chekutanga Ndinobatsira vakadzi vane masari, vakadzi vada kuuchikwa. Zvekare panhau yekuti kuuchikwa toda kumbotsanangura ipapo. Chekutanga pane zvinhu zvakasiyana siyana zvinoita kuti munhu asabata nhumbu kana kuti zvinoita kuti munhurume asakwanisa kuti aite mwana panyika anditi chekutanga kune mweya wechikwambo mweya wechikwambo unoita kuti munhu asakwanisa kuita chinonzi bodzi panyika nekuti mweya wechikwambo kana une mhepo yechikwambo Chikwambo ndo chinenge chiri murume wako kana mukadzi. Saka zvinenge zvichiitika ndezvekuti kana ukasangana nehombarume kana kuti neharanga yako, chikwambo chiya chinonomedza mbeu yababa. Hapachakwanisiki kunge pane nhumbu. Zvekare ndinobatsira kubvisa mweya chikwambo. Tidarike tiende pauchiko ipapo pane pataida munhu andaita mubvunzo ipapo eh, tomboti mudzimai eh, ndiye auya ari oga eh, munenge muchizokwanisa kubatsira here kana kuti pamunoto ari mudzimai ega auya ari ega kana auya ari ega dambudziko riri rake kana kuti ari ane dambudziko roita ti asaita nhumbu ndinokwanisa mubatsira ari ega asi kana ari murume mm. ndinomuudza kuti murume wako ane dambudziko uyai mese Alright, kureva kuti mutanga mavheneka dare racho tiri kufamba sei ndizvozvo Alright, alright, apanzwisika Alright. Toenda zvekare kune vane midzimu yakatsipikwa E, pakupembedza mudzimu apa ndoda kuti ndimbonyatsopatsanangura chekutanga e, unogona une uri mugarwi anditi asi uri mugarwi kudaro hakuna dzinza rakachena dzinza rega rega ritori neurongwa ritori nengozi saka kana uri mugarwi usati wapembedzerwa dzimu rekwenyu chekutanga ndinotanga ndachenura nzira dzemusharukwa ari paropa rako kuti awane kufamba pakachena. Tiri ipapo zvekare kune vane midzimu inenge yakabvutwa kana kuti yakatorwa asi utoziva kuti ha kare kangu inini ndaitorota zvinhu zvaitika asi zvino zvavhara. Ndinogadzira futi ipapo. Toenda zvekare pa pane vanotambura nemakumbo iri nhau yekutsingwa tinobatsira futi ipapo. Ah, zvakati wandei. Alright. Ah, pane panguva ini ah, kune imwe shuramatongo iriko mhm. isiriyo mm -hmm. yataiziva mm -hmm. ah, yegomarara mm -hmm. gomarara ndo ranetsa vanhu mm -hmm. Tingade kuziva kuti imi mumatare enyu munobatsira here munhu akaita seivavo? Haa, handidi kunyepa, iroro handirikwanisi. Ipapo haa handipakwanisi. Alright. Pane pamambotibati panhau yemidzimu. Munhu angaziva sei kuti ane dzimu? Ndambonzwa kutaura nhau yezviroto. Munhu angaziva sei kuti ane dzimu? Maybe hazvisati zvapupurwa. Alright. Chekutanga chekutanga kuti uzoti zvechokwadi pandiri pane zviripo. Midzimu inouya nenzira dzakasiyana siyana. Chekutanga anotouya ari makope. Umwe anotoudzwa kutoti ndini nhingi. Umwe unorota ari musango asi akapfeka zvinhu zvechinyakare. Umwewo anongovhurirwa nzira dzake kuti zvaanobata zvese zvinoendeka. Zvekare panhau yevadzimu apa pane akambondibvunza akati inini mudzimu wangu handidi kuti urape ndinongoda kuti ndinongoziva kuti ndine mudzimu. Midzimu ichigara pamunhu inouya nenzira dzakasiyana siyana, zvekare inouya nemabatiro akasiyana siyana. Umwe mudzimu wake hausi wekutoti ukaridziwa ngoma wotobuda wotopanda matare. Umwe angove nemudzimu wekuti anorota, umwe angove nemudzimu wekuti anosimudza mumwe midzimu yevanhu yakatsipikwa, umwe angove nemudzimu wekuti ndewekushava pfuma. Zvekare kune umwe mudzimu wekuti ndewekuchengetedza dzinza, haunei nekurapa, wakangouya kuchengetedza dzinza. Tiri ipapo mabata nhau yekushava. Ndo unonzi zveuvhimi here? Ndizvozvo. Alright. Takambonzwa vamwe vaitaura kuti hanzi reuvhimi rikasagadzirwa munhu anogona kupedzisira akuba wakuita zvisiri izvo. Mungati patsanurira here ipapo kuti zviri kuita sei? Alright, ndizvozvo. Nyaya yevasharukwa iyi ukasatoitevedzera nenzira yainoda unogona kutopenga, umwe anogona kutopuwa urwere husingaperi. Toenda kuvavhimi kwamataura. Vavhimi ukasavaitira, nokuti ukazoona mudzimu wakuranga munhu unenge watomboudzwa kuti tevedzera izvi neizvi neizvi, kungava kumakope kungava kumadzisahwira, asi unenge watoudzwa. Havatangi nekungoranga vasina kukuratidza gwara kana nzira, hazvigoni. Tiri pavavhimi ipapo zvekare kune akambondibvunza kuti ko sei munhu achiti ndine vavhimi, kureva verudzi rwake vedzinza rake, handiti? Ko sei kuchizonzi kuna madzisahwira vanonzi vana manjuzu vekumadziva? Nhasi tiri ipapo zvava nemupatso nemashavi emadziva nenjuzu zviri pakasiyana. Ehe, isusu vedzinza redu vakasarudza vane shavi remumvura, machembere enhope, handiti? Vaona kuti ike zvino zvasiyana nakare. Kare munhu aitobikirwa doro, handiti? Aitobikirwa doro achinzi ane uvhimi, ende aitoti akapinda musango aitonouya akabata. Asi nhasi uno hazvichakwanisiki nekuda kwekuchinja kuri kuita chii, kuri kuita zvinhu. Ndipo pawakabva vaona kuti aiwa, isusu zvavako nezvatakararama zviri zvasiyana, nekuchitsvaga madzisahwira vekumadziva. Ndipo pamunoona kuti munhu anogadzirwa dare remadziva, zvava zvinhu zvatakushandisai zvino zvaike zvino. Ya, ipapo ndingava nemibvunzo. Zvakuita kunge zvakudzokera kuya kwanaitira nhau yefembo. Kune vanhu vari kuita kuzvitsvaga kuti isusu toda kutoitawo zvekumadziva izvezvo kwane mbiri unzi manjuzu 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 ende vanhu ivavavo vamwe vacho vazhinji vacho vanonyanyooneka vanobva vatanga kuzora mafuta aya anotsvukisa tsvukisa nekuita sei nekuita sei vachinodira mawaini kumadziva. Vanhu vese ivavo vangave nezviripo kana kuti kwane vamwe vanhu vari kungotsvagawo kuti zvinogona kungovaitira. Alright, ndodzokera panambotaura kuti kunana garadziva, kunana manjuzu. Vana manjuzu ndo vakunotengera. Mukatarisa vacho vanozvititiswa namanjuzu nechipfambi chakazara mavari. Asi kana una garadziva unofanira kunge une mutsigo, unofanira kunge utori munhu ane chiremerera, nekuti garadziva hangu ega anenge akatotakurwa nevedzinza rako. Saka unofanira kunge uri munhu ane chiremerera, haikona munhu akareruka. Vana manjuzu vareruka nekuti vazhinji vacho ngati panjuzu apa panotinetsei. Umwe anenge achizviti ndina manjuzu, inini vana garadziva havadi tsvina, havadi kuchinjanisa varume. Saka kana uchizviti une njuzu, kusei uchizoti pano waenda, pano wabva, pano waenda, pano wabva, izvo zvirizvo zvavasiri kutoda. Ameno kana pacheka. Ya, ndinenge ndanzwisisa ipapo. Pane patinzwisike. Alright. Kune misha ine zvinhu zvakasiyana siyana. Misha takasiyirwa nemadzatateguru edu, takasiyirwa nevabereki. Asi mumusha munogona kunge mune dumwa ririmo rinovera kutambudza vanhu. Handizi ipapo munonogadzira here misha yakaita seiyoyo? Hongu, rega ndichiti hongu, tinonogadzira. Asi chekutanga tisati tapinda mumusha wevaridzi, tinotanga tatura dare mudare redzinza rangu. Ndokumbira nekwandiri kuenda kuti aiwa vana mhofu, takumbouyawo mumusha wenyu. Tarirai maita akachinyasiro, musha wasviba. Saka tokumbirawo timbonochenesa dzinza renyu. Kana vatitendera, tosimuka toenda. Nekuti hazvikwanisike kungoti munhu toti mbuya Nzou, toda kuti muye mutigadzire pamba pedu. Haa, hatisi kupanzwisisa kuita, hatifambi nenzira iyoyo. Tinotanga taudza vari pasi votitungamirira, nekuti zvimwe chida ukangosimuka kunogona kunoita nyadziso. Nekuti musha wega wega une zvawo. Zvekare handisimuki ndisati ndapiwa mvumo nevasharukwa vemumusha iwoyo. Aiwa, amatsanangura kutsanangura kwakanaka. Mhuri yeZimbabwe, muri kunzwa hurukuro yatinayo naGogo Nzou vachitipatsanurira matare epasichigare nezvavanobatsira kune mhuri dzine madzudzo akasiyana siyana. Saka ndizvozvo zvatanga tinazvo muzuva ranhasi. Tinosangana muzvikamu zvinoteera, asi namba dzavo tichadzisa pascreen apo kune vanhu vanoda kuvabata, kuvabvunza kana kuda kuvaona. Dzichange dziripo ipapo, munenge muchizotaura navo.